Blessing my Lord, sapelo mudzimu. Mercy Marufu, Hilda Chingono, Bianca Bogiwe, Rufaro Page, Tariro Chidanda, Hilda Nyakabau. Mukadzazere. Right, so kusuthle gumede precious kativu humba magadzalini vimbi vimbi alisizuze Rufaro Page, Bibiana Julius, Brenda Nzombe, Linda Tatenda, Hans ndapane kuvhuri pressure. Kochi changa chitika nai baby. Tuli Kumalo, Joyce Makuyana, zvirise ivimbai regain. Parisei mamoyo wangu zvirisei kumamoyo Pamela moyo zvirisei Pemats Hopulunga. Thank you talent Muteneri, thank you Feli Chimaya, thank you Wasora sei Feli Chidiso Mbanje, how are you Nancy Chironda zvirisei sei Magi Masivanda kwai uya Magi anotitirane nyaya dzake dzanadzo panapa. Joyce Murapa, Musi wa Majuru, Joy Wunda, Pamela Tegama, she say, hi, we are Zanu, you been in the Reconi Wawin, named Pacat with the app. The Paconi Wain, at two on his sunny, Mudzo, Kuti Pacat Kudi. And then Doc Moros war, two say, Kuta Anns Anunush. Here see, Bunny, Binny, Binny, my Bumbamba. Bini bini ma bumbam bubunu bumbam amenu Lillian Rossi yes my Nico Hana shiri say say Annabelle Masivanda pakanzi pakati kudi guys munandatega uyu munandatega pakanzi kudi takudzwa jaji shiri say say tambutaya bova msipa memo yes memo shiri say nai muninyina wangu 054 CC Gons shiri say say Jones my B Maps shiri say Lindiwe how are you Senzeni Murisa. Love the thank you, thank you, thank you. Your tenga is a wig now. You love the wig. If my pizza hands pakati rashie, go need zashi. Selina Miripiri, Fava in Natasha, should say, go need zashi, Nyasha and Nabokumoro, some go need zashi. Hands pakati winnie in Russia language. Yes, oh, hey, now in. Nandashi yakuti kupakati kudii ndishati pakati kudibaba bombom my bomba mabomba mabomba haya hai rashedi yenyu zvakaoma susu dwe how are you Edith Dziva zviri sei sei unjani mamo ndeipi sipo ngile ngiyaphila mina wena unjani matha danga shuona shiye kuti pakati kudi kana ndimewo guys veringa imuse mungandi seka guys imi mungachigoda here kana bam bun bun pan h hey bun babun babun my bab my bum my bum my ah hey ameno kuti pakati kudi ameno ameno senzeni murisa zviri sei. Tanya my dish, this is a guy. It ain't like fast, fast, which days out. Let's ever be fast, fast, guys. Nyatina, your panapa, Nakumira mush. Nyatina, Nakumira mush. Asinja in the Kankanis. My way in the city kitchen, your panama, my uncle, and Dakutanga, Maninia, Nakina Kureba, Sonia, Kunda Kankanis, a cash and data. Cut in the tank and a maybavo. Wait a 30 minutes, Zawo wind. The Kankanis, guys. Because I'm going to meet it and the Kankanis. Shoto ita iwo ndo ti ah ndakanganisa nokuti nyaya iyi iri kuuya iyi kai
ndiyo enda kupedzisigwa kaisa haidi kutangwa nekuti ikangotangwa ka inozotevera amai avanhu vanenge vasina interest nayo ndaita mistake yes magi magi Sonia Smith zviri sei how are you my sister hesh nawe magi munhu anakubata nezero nchimudza kuti kune pasoro yako munhu anakubata achingokupost achingoona asi kumukira kungodongorera kupo kuningi kunonzi chiko kukupost kunoiswa tsamba kunonzi chiko chileta box kuti kwauya here ndikiri pasoro yabva kuna mama ndikatsaka wafunga kuti yanga itosvika nhasi pasoro yakatumigwa kwera zuro shuwa shuwa kubva kuchikoro nhasi kumhanya kodongorera ndikati kodongorera kaipasoro ndikati yanga yasvika imbotova zvipa kana zvivhiki uko Hey, my pinu kamri sei sei rumbi wenyasha how are you guys itegeva mutishike pa 550 ndakatanga nenyaya yamayava inozotevera inoshaya value ndochokwadi inotevera inoshaya value hatidi kunyeperana inotevera inoshaya value Elizabeth Mandu zviri sei sei hanzi chinguva shedze caption imanje unoona zvinoitika nezvo tine mafanza tine maviewers akawandisa futi kuyoutube tine vanhu vakawanda vanofollowa kuyoutube chete kwete pana vakamirira kuyoutube andiona vanotonesa everyday vakasaona kwaiswa video wote vanotouya kuwhatsapp kuti ko video zviri kufamba sei hakuenda kukandwa video nhasi vanotorevera bamunini vaya inesingamunesinambozviona kana isinatomboenda kuyoutube ndesinatombozviona kuti hakuna kuiswa video vanotouya kuzotaura kuti chave ne 2 days hakuna video yakakandwa funzai bamunini zviri kufamba sei because dani point iko andika notinoziva kuti tinogobva pana payoiswa nabamunini ikoko kuyoutube vanotouya kuzoreve zvino bamunini vakuzviziva saka tine vanhu vanenge variko saka kukanganisa kusa caption katenge tatoi mislida vanhu kune vanhu vatori very loyal vari kuyoutube vanotouya kuzokontributa kufacebook kunoko vachibva kuyoutube hanzi ican change the caption itai sekudaro mukomagodho ndichinjirewo caption itai sekudaro chitai chingonyorai kuti zviri mudzimba nyorai kuti zviri mudzimba caption yacho nyorai kuti zviri mudzimba titange namai ivavo chinyorai kuti zviri mudzimba titange namai ivavo ndichinjirei chiapese tinotori nevanhu vari very loyal kuyoutube mufunge vanhu vakuru vanototi taona nyaya yemwana uyo akadai dai tatumirawo 50 rand tatumirawo 20 rand handsend the details kuwhatsapp alright after ndakanga mine inotozosara yakadai bamini indi chinoitika chekuti ini dzimangwa ndichidi ndichiita pana pabamini vanenge vari busy kutoi download handiona saka anodownloada necaption yachona regai ndingopa chiapese vanhingiriri vachinje vira ndipe chiapese vacho vachinje zviri mukurarama nditi zviri mukurarama right mukurarama right chiapisi ndakuisirai pagurupu renyu remaadmini ingochinjai muti zviri mukurarama kana zvatinosangana nazvo mukurarama wini mumwadiwa zviiti kana munhu atomboti ndikuda kuya nenyaya yangu anenge akatoremegwa hazviiti kuti uzomuza kuti uzoya mumwe musi ukazodai munhu anenge aida kutodurura nyaya yake ipapo saka kanoti pano pabhini kashamwari pano pabhini pekutoti vanhu vanenge vachida kutoningirira kutodurura kutoti avati achifila zviri nani anditika senge nyaya iri kuya itozonyatsotaura nezvegesti ari kuuya tapedza izvi chiapisen ndakupai ningikiri caption chinjai caption kana vapedza mondudza ndobva ndatotanga andimaona ndakupai caption yekunyora senge nyaya yacho ichito iri kuya isati tatanga ndichipane zvandida kutanga nayo yacho kutokuudzai kuti mugare makaziva kim estonisa zviri sei sei right guys tiri pa505 ingokwidzai manhamba kwatsara 45 people tega vamwe vasipo guys tega vamwe vasipo bva washiya live hanzi wigi makatengepi ndiri kutengesa ruva murozvi ndinditotengesa huya zvisina mafuta acho kubwinya bwinya kudai zvese nenhikiri newiki saka mochitatsira guys pamwedzi unouya apa tinenge taane mafuta evaa vasingadi kutsvuka vanoda kungoita glow chete anenge tinenge taanawo vanoda kutsvuka zvokunyatsakuti brengende handika asi ndigare ndaisa disclaimer anenge asina chinokuvadza ndeya yekuti unongotsvuka zvaunoda asi kana uchingwasiya wongodzokera paya hamuna content inopindamo inobvarura skini yemunhu kana icha sei kauchida kutsvukawo zviri pakati handika tinenge tave tikuda kugadzira emanatural herbs tikuzama tisanganise emanatural herbs cheche yekuti munenge muchimhanya neemanatural herbs mai mwana kushata kuda vasikana unenge uchikushata kuda ende kushata kushayiwa mai mwana unoona kwangogezagesa kachero une minhombe dzakafana dziridzi wangogezagesa kwangolukana kwangobwinya bwinyaka ndotokudzai guys hapana unotongodzi wakanaka ukangopfeka teka zvakanaka ukangomirapo ukagona kungogeza chete ndokutaurirai hapana mukadzi akashata ndochokwadi chiripo hakuna saka toda kunyatsa kutolancha inenge ichitori muchatondipa zita guys kuti inonzi toti kudiko anonge achinzi
kudikostarawo soko chazodawo madistributors kuna na UK uko Australia Canada vanenge vachingonimanyisawo nikikiri business ikokoko muri koko Australia kupitongoitawo deal kuti tatumirawo kuna kana tine one distributor wedu tomupawo zvese ikokoko vanhu vachingombatirawo padhuze kuitira kuti shipping dzidiwo dzirerukire kuvanhu hanimaona UK ofuti the same kuitira shipping dzidiwo. No, atina kuti being black is ugly. We never said being black is ugly. No, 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 no. Black is beautiful. Ndiri kutaura kuti kune vanoda and it oh, good girl. Good. Kune vanoda anditi maona nokuti kune vakatondinetsa vakaunda kuti isusu atisedi kuti atidei kuzora munozora ndini ndagara ndiri munhu mutema ndoda kungoti ndite glow yangu. Antiwana, black ya gara is beautiful. But unongozati mazana nezviriko izvi tikungo editawo. And this moment, and the far, far page, the high, high, and up, and one. Tungo edita, oh my man, tungo filita, also tungo filita, and you wanna. Chips in a change, guys. Tungo man from the Zanango, oh guys, she went attack down. Right. Saka chun chips and down to Moro Saint Timascura say, come at Harris. Salmonan in Injani to Melama, Dekwan Apple, the Murisei, say, guys, Murisei, Iowa, in the square, Shango, guys, and you know Dakara Kuona, Chesh, Kakona, and Mongo, Bottom Poo, Kuchena, Kungedo, divided out. Kuakuchim burum burum buru, kuakuchena kuchena kuchena randa kuona ina zote aiwa shanakash van vaya varipo family yangu ya iripo andika saka guys cheku changa tata pinda mu ningirikiri mu mune umo muna ndaku tumbonza tafanya kama bokupa inzuisa maswa mwezi ya fura ndikati don't worry andika acha uya munhu ushundako painzwisa ndikada cha uya kune mamwe esraviro zvale kudza chiti kune mama projects anoiswa kuseri pandogara papa vamuzotanzi simeli mune favor munofarira munofarira diaspora munofarira UK munofarira hakusi kuti ndinova favor but kune zvimwe zvinhu zvavanobata kuseri ku zvamunenge musingasivi zvamunenge musingatombozivi handitika mufunge tave ndakuudza indikatana baby diaries. Kana chiti baby diaries andisikureva baby diaries vakafanana nakuda vavaya nana comfort kamusiya nokaripo nekekuti vanakuda takawana vazvarwa anditika tikazongovazivawo anditi comfort takawana atozvarwa atori ne 2 weeks anditika tikazomuzivawo anditi uyu baby diaries akatangira pano akatsvaga akabatsirwa pano akatsvagwa pano anditika vanhu vakamira naye pano iro team ramunotaura riyariya rekuseruku. Anti mashona timu rekuseri kuriyari yari rero diaspora ndika rikamira ranzwa dambudziko rechi remhuri ii vakati no vakasiya kuisa selfish vakatora selfishness vakaisa paside vakati no meta ini handinambovhera ndakabarawo mwana handika kana tini ndakanzi ndoti handibari mwana kana tini ndakanzi ndine mafibroids handisi kuzobara mwana asi the fact yekuti kune mhuri ii yatambura nekuita mamiscarriages handika it means kuti mukadzi yakapuwa chipo chemwana asi hakwanisi kubata nezvimene zvinenge zvichingoitikawo handiti dokta angataura kuti panoda kuitwa zvinoda kuitwa zvokuti aitwe yanzi IVF. That's the only way yekuti akwanisa kuita mwana chaiko chaiko otherwise haiti akambenga totiwa IVF yekutanga ikange isina kubudirira hanimaona madiaries akapindira nekudhura kwainoita imi munokuziva guys IVF kuti inodhura timu rekuseru kwazvinamboya pano hazvinambobvira zvakaunzwa pano vakangoti kuseru ku guys kapu iyi apa mufunge kapu iyi haisi South Africa haisi ku UK ikapu ichoriwo zvaiko Zimbabwe but madiaries madiaries epana akangoya nechemo chavo chikangoenda kuseri chikangoendwa kuseri hatinambochiunza pano hanimaona vakati regai tibatsire titire kuunganidza mari IVF handitika at least akaita umwana chero 1 zvake hanimaona because vachiri vechidiki vari kudanana handitika chiri kungonetsa even nemitauro inenge chinetsa inyaya inhau yemwana handi vakamiramira kuseri uko timu iri ramiramira kuseri ku timu iri rikaunganidza mari IVF muri kunzwa vakabhadharira kapu munozati IVF guys is not guaranteed kuti unotoita mwana unogona kuita nhumbu ikabva kana kuti kuchiita IVF yacho nhumbu yacho yevhaerega kubata but vanhu vakanamata kuseri ikoko kwakanamatwa kuseri zvamusingazivi vazhinji henyu vari pano kukanamatwa kune timu riyariya rikanamata kuti mwari apa ngazviite rimwe timu rikadii vamwe vakaburisawo dzimari mari ikaunganidzwa ikabhadharirwa chii kuna dokta akaita IVF zvinoita mwari after vatambura after vanzwawo mufunge mwari zvavakaita vakabva vapindira. So don't see couple, because I'm gonna couple vachinzi we are ipa live mimba yave kuma 3 months hey what no chika muzve kuma 3 months yobva yabva futi zvozoita sei azviiti vachiramba yaku 6 months vakanzi futi na chairperson uya vakati aiwa mkana that fear kuti ndingo chikufunga kuti zvazvichitika kuma 3 zvogona ngoitika but that time manje mwari vanga vakasunga mwari vanga vakabata ngakaisa mabold avo chaiyo chaiyo mabold avo vakaisa kuti aiwa kuchina zvazva ndokudzaitika na mwari vati god if god says yes no one can say no mai mwana zvakashamisa kusvika pa 6 months kudarika kuti 7 months kuti 8 months mai mwana kuti 9 months mai mwana oh
tichingo cheka kuti murisei kuzwa kuti kwave nemwana ai vachaka vachishamiso guys hesi mai nandipa chakava chishamiso mufunge chakava chishamiso chaicho mufunge right now vave nemwana mwana atokura kana ndisingakanganisi mwana atori kuma 4 months or 3 4 5 months somewhere there handimona eh atina kuzoitaura chido but kangoitaura in passing nyai anyway chinhu zvatanaka asikana tanaka iwe tanaka yo asi hanzvadzi yako mutoro muminise yekuri yapo iwe uye hanzvadzi yako uye mutoro muminise kuri yapo ave addict here asikana he ha hidhanzi nemburi kupikisa iiona wani hidha usekireti ipiko iwe hidha isitataitozviziva kuti uri kupengeswa panapa mafocho waikandira vanhu taitozviziva kuti mimba tichitombva kunyeya kusari kuna nchiripo ngekuti muri kuona nhumbu yahidha mahormons taitokuona kuti une nhumbu wakaviga nhumbu kupi iwe hidha isitaitoiona kuti nhumbu nayi he isaitozviziva isu hidha kuti nhumbu nayi even patakatona wakutira bhara takaziva kuti hidha habara ndikatoudza cheri nanarisenla rikati mazvona kuti hidha asisina chinhu hidha ane mwana uku haana ke kutiudza but hidha atori nemwana uku hanimwana zvikanzisimeri ndikati hidha ane mwana taizviziva isu handichiona saka usati wakaviga nokuti isu tinoona vedu tinoona tinoi tichiona toongorora handimona saka mwari vakatendeka guys today andika the couple is here andimaona kuti vazotenda andika nekukudzaiwo ka little story kavo kajeni kavo kavakapinda napooni nyaya yemadiaris tisingadi kupedza nguva rigaitibve tangodi tabva tangovadedza pana pavabva vauya pano andichika zveni mungozvinzwira asi zvinodakadza fani zvinonakidza fani nokuti ha mwari so vanongotigonera nguva dzose ndakataura taito munyaya hidha unanachenichiti aiwa mahomonzai helo tikutambirei kaamainini maskera seiko aiwa taskera kachiti nemufaro pano tine mufaro nhasi mazuva yakuzoita official announcement yemwana wedu mwana wepadiaris hello muri kundinzwa here ndakukunzwai ndikati tine mufaro usingaiti nhasi mazuva yakuzoti introducer kumwana wedu padiaris aiwa ndiri kuudza vanhu kuti vedu ei vanhu zvakafamba zvakadai zvakadai zvakakuda havasi kundibhilivha asi vachabhilivha kuda vanzwa imi muchitaura ari seiko mwana ndikurangarira vanhu vachimboita betuli yemazita kuseri kuti mwana nganzi ningini ndikati aimi regai mai nebaba vape mwana zita ravo muda kutopa mwana zita rekuti repadhiari zibva yapa sei mwana makazomutumidza kuti ani mwana anonzi tanyaradzwa aiwa indeed makanyaradzwa indeed makanyaradzwa zveshuwa makanyaradzwa saka raiti vanhu vari pano team kune vashoma vanoziva nyaya yenyu handitika vekuseri kuthe rest vapeshamisika vasitoziva rutovhundukwa kutocongratulation kuto aritodonhedzwa nhasi handizivi kuti pane zvamunodaira kutaura kumadhiarizi kana kuti kuti nditi ndichi tionei mwana izvinotadze vanhu aiwa pasocial media no mwana tichazomuona kana ati kurei iko zvaiko zvinobodo tombomira mwana achiri mudiki i think arichi 4 5 months three months ya saka achiri mudiki zvokuti tingati pasocial media no is too early tombomira takadaro achichauya hacho chichimanya chichakeche tinoisa kuti anti gogomeli ndiaitoda ice cream tichange tionetswa zvedu isine vazukura manje manje kotakamirira kakurera kana moenda kumaout ma south africa munongoya montirashira moenda henyu kupikiniki mozodzoka motora right mutaura hei zvamuda kutaura kumadiaris tanga kutaura nyaya yacho from start zvingori kana muchingoda kungofila zvenyu kuti muda kutaura you are free kungoinspirewo vamwe vanhu kana muchida handisi kumumanikidzai kana muchingoda isu tinoitwa baba namai kadira takarurana muna 2018 so after that I got pregnant na February then I had a complication ye ectopic pregnancy ndobva ndabviswa chupa then the same year again ndakaita pregnant na September then ndakabva ndabviswa imwe chupa so ndakabva ndanzi handichakwanisi kuzvifa naturally but inini ndakakushandisa IVF saka IVF yachona yaidhura zvokuti couldn't afford so I had a friend ari koko ku UK vandakambodzidza naye long back
high school, I think form one. So I shared with ye nyaya yacho. Then she helped me nipa akandibatsira napo nichitraya kureisa umari kuno kwachenge iri mari yakawandisa. So akazondudza nezva anti Nelly. Then vangoti chataura nyaya yachona, I'm not promising anything but you might get help. So takabva tawana help kubva kwamuri. Right. Ndikurangarira muchinzi na chair person ya uyai mwine nhumbu yanga iri pa 3 months I think uchinzi na chair person uyai muchiti it's too soon ii muchitya ndofunga like pamakaudzwa kunzi you were pregnant how did you feel imi manga marisa hope manzi hamuchabari naturally and IVF is not guaranteed kuti ukaitwa unoita mwana nemina mataka kwakavhurwa prayer group mamusingazvizii kwakavhurwa prayer group ririko rinanhasi rakabva ratomira prayer group ratori prayer group prediaries Levan Rangwa Chitanya or Chinama to achieve fighting and yadding. Pamakan Zakuti Mimi Mane Mane Numbu, Makafila say. Hey, Chagafara Chagatinda Mari. And it. Kopamaka on a Pamaka on a Madaka 6 months ago. No, Mamsina Mamanes doubtiga. Marcus 6 months, 7 months ago. Mai was saying, Look at my day, but I say, I could maybe the guy regains a inner don. Aiwa, tinofara, saka ibasa rema diaries iri, ma diaries maita nyara dzavari kutenda imose pano. This is a very huge testimony. This is a very, very big testimony. Andika zvinofadza. So kunewe wakabviswa machubu, unofunga kuti hope hakusisina. Look at this. Look at this miracle. Marivariko, there's God. God is the final answer, not the doctor, not anyone. Only God is the final answer. Saka muriko na kuti final answer yakaiswa na Mwari, stempi yakaiswa na Mwari kuti munombata, vakambata. Chero vakasazoita mumwe but mwana wavo vava naye. Tanyaradzwa ave naye. Vakawanda nemasa yegondo. Anmoona asi tanyaradzwa is now there. Anti mashona. So tinowa kufara tinonzwa kutenda nemwana wedu anditika hanzi she's a woman of few yes she's a woman of few words atauri zvekudaro daro anditika saka chinenge chingozodawo mwana wedu pamberi apo mongotudzawo please haikona kuzotinyararira kusirika kutudzawo kuti mwana zvakati muna tudza kuti muri kuZimbabwe zvino zvinombotisungei munotiudzawo anditika chikuita noise kumasuro kumoti moti moresera utanyaradzwa motanzi nemadiaries takakumirira kuti ukure tiri kukuda totozokuda kukids show kusho yevana wakutaura Alright. Volume yenyu kuenda kure volume yenyu kuenda chidzikira so dai mbudzisa ni phone Karungo smile. Karamba kutano izi tikanza. Tachikanza eduka chimboti nyanga kari kumasuruku. Tachikanzwa tachikanzwa. Aiwa atinga kaisipa aiwa video call no not now. Not now. Just kumprotecta not now. Hanzi pano da baby welcome. The problem is vari kuzim ende kuzim kwacho kwavarika vari kure nevamwe. Devanga vari muHarare we were going to organize that. Waita baby welcome. That one is it's a point my deko because it is that you deko ripo, you deko kubika ripo, zvisonga chaita totasana newe. But vanogara ku Vic Falls much. Anmona Saku Vic Falls manje ndifunga kuti tine madiaries akati wandei ari kusaid traffic falls asi devanga vari muno kana kuti kuzikuna na Harare dei totozvironga kuti ataimbononoka kana takade totomira kuti ngaiitwe baby welcome but kwavari kwacho manje vari kukosaka hakuna kuti ukwire chero iro bus racho kubva ku Harare kuenda kuka utongo wafunga ruviri tatu anditi maona ndopangoti netsei ipa pasi baby welcome zvisho tangati chingoida Asi ndisi tiri kuitira kuno kuSouth Africa tovadana maybe. Vouya havo mwanani ngakudafutika passport kuti mbotanga yabuda. But anyway tichazoironga tichazoitaura munozoitaura kugroup kwenyu ukoko kana tiri kuti yosimbisa then topone kwakuti poitwa sei. Maitaku tinokuten maitanya tinokutendai. Thank you very much ndangoda kuti vanhu vanzwe. God bless you. Mwara kuitirei zvakanaka. Muchengete mwana wedu. Alright. Alright. Hello, Makadi. Tanzania, Murisei.
Handirani nani zvangu ndoda kutenda iwo zvikuru ndanzwa muchikotara navanhu zvandati regai ndiite kuti ndifonisazo dzimisa ndataurawo ndafunga kuti hamupo ini ndosana sina mboto yekuti muripo here ndafunga kuti hamupo okay ndachiteerera zvangu ei wondanga ndichiti izvoni this journey it was not an easy one to be honest because considering the way and the economic situation in Zimbabwe it was a very challenging procedure yekuyaya chakaita went through because like patakaita that stage aripapo informed kuti zvoni pane that surgery there were only two doctors who were willing to perform that surgery in Zimbabwe. So the other doctor he couldn't assist us because aida mari acho in US and Karka one. But the other doctor he managed to help us and also achiti encourage and kutipawo ma counseling sessions and achiti bvumidzai zvekubhadhara mari dzacho dzaidiwa in us even before 12 mother vazochitivhara mwe mwana. We had about three trials before the final one yatakazoita. So at all those trials there were a lot of things zvaiitwa which also needed a lot of prayers, a lot of finances, a lot of even support was it. And also even pane kune vane this condition or vangadaro sane this damage, sometimes you would feel kuti vanhu mukautaurira nyaya yenyu kana kuti vanhu vakakuonai musina sometimes uza kuti vanhu vanonga vachingotaura kuti zvino zvichaita zvirezvi vatongosiyana nazvo ichinyivanhu vachingopawo manegative advices. But sometimes and also as you do this procedure, it's a procedure which is so emotional. Saka inenge ichitoda a lot of emotional support. So in this journey atakafamba there were other people vamwe vaitisa kupota emotionally, but vamwewo vati vane vashavo zviri vamwe vaisa zvinyatso zvinzwisisawo. But I'd like to thank you patakataura our issue pamuri, you managed to assist us both financially and emotionally and spiritually. So inini hangu I just want to thank you for the support yamakatiraki. Aiwa tinotenda. Kana vachiti imimi vari kureva imi sisu madiaries vari kureva musazoti vanga vatisi vari kureva isusu madiaries, but vari kuti imimi nokuti vakatarisa vari kutaura havo neni, but vari kureva Tese in particular, handitika. So if you are a diary, you are part and parcel of this, whether waka contributor or hauna contributor, handitika. The fact that you are a diary, next time, ndokuti pachauya vamwe, uchamirawo navo, ukafunga, baba namai tanyaradzwa, uchabva wangofunga kuti arega ndimirewo nevamwe, handitika. So zvinodakadza, zvinonakidza. I know what you have been through, you guys, but inini hangu ndandisina hangu kupera hope, ndaizvizoti aiwa zvinoita. Ndaitochiziva kuti munhumi achaiti anoitika mwari ndova nefinal sei zvevanhu izvi kana zvemadhokta izvi zvinonetsa wether report inofuma ichiti mangwana kunotondora zvisingaiti kufuma kuchipisa zvisingaiti mosha kuti zviri kufamba sei handiti maona ehe saka ndo zvinoita mwari aiwa tada ngokutendai baba namaita nyaradzwa zvonakidza babata nyaradzwa iko zvinowo muchitarisawo sidi renyu rirapo richitamba aiwa toti mwari vakuitirei zvakanaka mwari varamba vachikomberai mwari vakuchengetedzei pane zvese zvichaitika mwana wenyu mwana uyu ngaakure akakomberedzwa neropa protect this child please with the blood of Jesus uyu hasi mwana wekun'anga uyu hasi mwana wekuprofita uyuyu mwana wamwari chai chaiye mwana wajehovha saka this child needs all the protection that you can get. So I'm not aware of that. Kuna umano discourage. Kuna umano snap too far. But it's one out of manato vepo. You know, kanavari we ukama. You never know. Joani wajizo funga saka kugara muri pa mnamato. Baba na manzi, a family that prays together, sticks together. Muka gara muri pa mnamato. Mano enyu grows to become something else. To become someone else in life. You know, that cards. Amen. Aywa. Dino tenda shangu anjadzi. Ndisinga kutoriri nguva yenyu kuti mutambe natanya uyo ari kuti tanoizwi ari kuti yanyenye
anototaura iwa tichazomuda achataura akachauya yake kwaiko zvino ndiri kungozama kumuprotekta munoziva Facebook kuti tine vanhu vakasiyana siyana paFacebook tine vanhu vakasiyana siyana umwe asingatori chakanaka asingatokuzivi asinei haasi tatombokuona ipapo penyuyu but nokuti pangonzi mwana uyu kuda kungotora screenshot saka let us protect the child nokuti taana nasatani vari vanasatani vagara pamafacebook iko zvino havasiri vaya vamunoziva vanofamba usiku vaya nemasikati nenguva ye vanasatani vacho vangovepo varohwi vacho saka regai tiprotekte mwana for now aiwa ndinokutendai mati maitai tinotenda uncles vese vana ango vatanya vana ati vatanya vese tinongovatenda aiwa tinotenda thank you very much tisakubatsirei time regaitendere mberi neprogram dzedu isu tiri paprogram toso kutingi chikubatai kuseri ikoko bye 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 tanya bye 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 right right so mazvionaka ndo nyaya yekutanga mai vana chida kungoti family yanda kungoti vataure zvangada kutaura nemi regai tipinde kuna mai vana chitaura nezvavo vaya I hope okay right I want you to listen to this story mkadzi uyu muone kuti kumawiki rekumafuta kuwhatsapp namba yangu hamuna asikana mukaenda papeji whatsapp namba yangu itoripo mufunge hesikani vakoma ndiri raiti masikana seiko ndapota ndakukanganwai mufunge ndatozoti rega ndichinje caption andaita ndapota munhu anenge akamirira shoshoi nda kutoita zvinhu zvisiri izvo ndofunga nyaya yanga iripo yekutanga mainzwa ende yenyu nyaya yamakati muchinsanangurira nezoro ndofunga makambona nichitomboisa zvimaemoji zvokusha musika kuti mukuti chiko imi anomaona because I did not know kuti zvinhu zvamaindiudza zvinoexista zviriko ndandisingazviunderstand anyway ndoda kuti muudze madiaries maker ipapapa pane vakawanda vari kubatikana vatori musituation yakafana neye makasangana nayo vatoluza hope vapererwa ndoda kuti mumboinspire one or two people nhasi kuti muvaone sekuti no chikuru kurarama ya aiwa ndizvozvo makaviko madiaries inini ndoitwa seripapiri handina problem yekushandisa zitarango orit yes so ndakazvarwa ndisina chibereko so zvokuti kana kuenda kumwedzi handitoendi hamunambobvira makatoenda handina kutombobvira ndakatoenda ndatena 41 years nhasi muri mainini haiwo ndachitoti vakoma kukupai respect handisingakwanisi kuimika handei so chakaitika ndechekuti pandaikura ka ndateenager zviya zviya ndasviko zera rekuti ndinge ndiri munhu anenge achiteverawo sezvinoita vamwe handina kumbobvira ndakatevera I remember ndichienda kuchikoro ndiri kumafom 1 form 2 tichipiwa malessons ayekuti like munhu kana achitevera unozodai unozodai and ndaitoriwo munhu aitofambawo nemapeds bag ndichitofuko pamwe zvichatoitikawo kwandiri hapana chandaiziva ipapo ndapedza chikoro handina mbobvira ndakatevera saka ndaiti ndikaenda kuholiday kumba zviya zviya mama vangu vaitondibvunza kuti pane zvakamboitika here ndovatsanangurira kuti aiwa pana chakamboitika and then kana vachibvunzawo anatete vaingotiwo ari kurwara here pane zviri kuitika here kana pasina chiri kumurwadza maybe shiis one of those people vanononoka kutevera neti so what happened was ndakazoningirikina handakatosvika pakutozogara ndobva ndazopedzawo chikoro ndobva ndazosanganawo nagiribheti wangu saka mapedza chikoro imimi mapedza chikoro musati matomboenda kana kuperiodi vamwe ari kuinda nematokofu yezi kupedza chikoro makuma16 ka hazvina tombokunetsa here kana kuti mai kuzvikuti zviva netse kuti mwana wangu kosei asataenda kuperiodi nanhasi kuti muzvitsvage because its like you were normal hapana chamainzwa vamusina kana any symptom or anything kuti pane chimwe chinhu chisipo chakashota
Yeah, I was normal. Apana chaira kuti chakashota. Saka mai vangu zvaiva nets handiti. Vobva vataurona ana tete hanzvadzi dzababa and then ana tete vaingoti pamwana munhu anononoka vamwe vanozotevera vakuma 20, 22 years, you know, ndozvavaingoudzwa izvozvo. So but ndaitoona kuti zviri kutovatambudza. Saka I remember ndakatombotorwa ndikatomboendeswa pane vamwe gogowo vaive vemuraini vachinzi chimbomutarisai mwana uyu anenge ane masare. Right. Ndobva ndatombotariswa ndichito saka ndaitiwo chikabhozi ndaibvunzwa nyaya dzemasare kuti zvinofamba sei all that. Saka pandakatonotariswawo ndaitiwo chikauti my wish ndakutozonochekwa. Ndobva vanditarisa ndobva vatoona kuti handitori namasare acho. Saka ndakazongogara ndakadaro hapana kana tina kumboenda kumadoctors kana kudii vaingotarisirwo kuti zvichangoitika zvega. Saka ndakazosanganawo nagiribheti wangu ndiye akaita first boyfriend yako achibva atongoitawo murume wangu asati andiroora ndakatomuudza angu kuti inini handisandaita zve handisandaita kumaperiods saka handizivi kuti problem iri papi but nekrikini zvinonzi hameno vamwe vanhu vanononoka chichi saka ndaida kuti ndimbotanga nambomira tisati aroorana ndimboona kutizvofambachiuitika exactly. Saka niiye manje anga ari munhu yaekuti anga ari yanga brother yake yanga yakutiwo sikopa zera rekuroora saka vava kupusha manje vachimuisira pressure kumba kwavo kuti chiroora kavanin'ina vachiona kuroora handiti. So yeah takazongopedzisira tachingoroorana because panga pane that pressure as well. Tawanana kudaro takagara 3 months zvisinei pasina kana chaitika mumba medu. Saka ndakambofuma zuva rekutanga ndakamboti pasina bonde kumandaro nechii chaikonzera kuti musaite chii musaite nzira yacho yanga iri diki zvazve yanga iri sort of blocked. Okay. Saka saka taitipa kuda kusangana kwaikwe pana chaimboitika and aitadza kupenetrata aitadza kupenetrata saka pain yacho yaitorwadza zvezvo kuti ndaitomboti saka mazuve ekutanga ndakamboti umandara hunorwadza kubvisa nenzira iyoyo like hazvizvi saka ndaitoti ndichitori panhingirikini pavo ndaitomboita zvezvo kuti yanguva iyaya you know kutotya kuenda kunovata kutotya kuenda kunovata ndozvakazike zvakuitika saka ndakatomboita zvezvokuti ndaitomboti ndichitombosekana ndichitomuti iwo pamwe hausi kuziva kuti zvinoitwa papi apa iye anenge achifara achiti virgin rangu ndozvivhurira maona manje saka ni 3 months down the line ndopa takaona kuti no zvinhu zviri kuenderera izvi ndikatoti ndobva tatanga kuchiti anga tichitauriraiva tete ndobva taudza tete hanzvadziya baba saka patakavaudza tete ndobva vatonditi handizivi kuti kune zvinhu zvakadaro kunzwa kuti nanhasi hamusati masangana hapana chamboitika saka ndobva tete vanditi chiita sei chimbouya timboona saka apa mama ane makore mangani apa apa ndanane 20 ndakawanikwa ndine 20 years. Okay. Ehe, saka ndandine 20 years ipapo ndobva ndaienda kwavatete ndasvika kwavatete ndobva ndanyatsovatsanangura kuti ndozviri kuitika murume wangu anga azosara kwataigara ndobva ndaenda kuna tete. Tete wangu akati aiwa handei kuchi kuna gynecologist timbonobvunza kuti chii chiri kuitika because it's my first time kuzwawo nyaya yakadaro. Ndobva taenda kwagynecologist saka patakaenda kwagynecologist ndobva aita maskani ndobva atocheka saka ndobva atotaura kuti ningirikini une thick hymen ndokutaura kwaakaita zvikanzi une thick hymen no wonder why murume wako asiri kukwanisa kuita sei kupenetrata so the only thing that you need is a small operation. So now ndobva atocheka akanditi handisi kumboona chibereko mukati but ndikuona kanhu kadiki diki ndofunga kanenge kachibereko ya but akati handisi kunyatsonzwisisa but anyway for now ndine
inenge condition imwe yandakambonzwa nezvayo is one in a million, you know, those ndomataura akaita ndakatoshota what type of a condition is that, you know. I was shocked. Yeah, saka ni validity, saka the only thing ndofa kutoti kuna tete wangu akatotaura nemwe nzira yekutoti izvoni kwemi maigorega mwana achirorwa sei musingadai maona. Exactly. Exactly. Tete wangu ndofa wangotiwo irini handina kuzoziva kuti akatozosvika paku, I mean, anatozoziva kuti haana kuzoyeku kuenda maperiod because handina kuzoudzwa ndakazongoti kwanzi mwana akuchiwanikwa. Saka ndobva akutoti izvoni dai murume wake ari munin'ina wangu andaita sei andaimbomubvumira kuti aroore munhu asati aenda kumaperiods. Ndidokta akarodaro. Ndidokta vakadaro ende vaitotaura munoza blandly zve zvokuti saka inini papo I think I was still young and naive saka zvimwe zvinhu ndomadhokta aive kekudhara taime yamekutaura ndomadhokta aiya kudhara ekuti chero ukaita kensa unosvika uchingonzi 3 months dzawasara nadzo chitomeka unoona shuwa kuti wameka shuwa kuti watogadzira zvinhu zvako ndo anga ariko kudhara madhokta iwayo anmona angasina firita mumuromo ekuti aingotaura chedo pachinzi pafiwa havana nzira yekuti vanokudza zvakanakawo kuti vakupreparese semhuri vaingosvika voti munhu wamurutsvaga paatofa just like that. Exactly. Ndo zvakaitika ipapo. Saka ni ndobva handiti saka nditambudza zvokuti ndakazongobudo hwangu ndapfungwa dzangu dzichingotadza kunyatsonzwisa chicho kunyatsotora nzvimbo. Saka ni ndobva handiti saka zvandoda kuti muite mangwana uchidaidza murume wako mouya nemurume wako. I have to talk to your husband about this because chances are vele amutombofa makaita mwana. So akanditi the only ndirikini yamunayo, the only choice amunayo ndeyekutoita chisaro, I'm not surrogacy, adoption. So ndobva ndaenda natete vangu kumba kwavo tasvika nezvo watsananguro murume wavo. Murume wavo akati hakuna zvakadaro, kuroiwawo vanatema. Saka ni ndobva ndangofonerawo murume wangu ndobva ndamuudza kuti ndo zviripo saka uri kudiwa mangwana. Ndobva mangwana acho akazosvika ake a bit late, isusu takatatowo kwadokta. Saka patakatosvika kwadokta, dokta aya akazondidaidza futi ndiri ndega. Ndobva atanga kunditsanangurira kuti no, dambudziko rako iri rinowanikwa mu1 million people and ausvo wakaita mwana. And saka chichaitika pandechekuti chava kungofanira kuita ioperation kuti murume wako akwanise kupenetreta chete. Saka ni ndobva anditi izvoni saka ndoda kutongokuudzo hwangu kuti murume wako tikamutsanangurira akati izvoni hakwanise kuenderera mberi nemereji yako, the only the thing yandoda kuudza ndeyekuti the next person yauchawana kana ukazodisaida kuwanikwa zvakare ndeyekuti unofanira kutoudza munhu iye chokwadi ko vanga vazati vanga vakutaura daro vanga vazati mucharambana nemurume vanga vasvina apa vanga vakungotaurawo kuti hanzi zvikazoitika zvikazoitika nenzira iyi nekuti vanhu vanogamuchira nenzira dzakasiyana. Saka nditambudza but ndakangoti handisivi hangu mwari ndichangomirira ndonzwa murume wacho kuti anotuni. Saka asvika ndobva atsanangurirwa kunzi ndiwo nyaya iripo. Ya zvino zvairwadza but we just had to accept kuti ndiwo zviripo. Ndobva kwangonzi saka chinhu chakufanira kuitika paioperation chete and then mubva mangoitawo senormal couple. So ndobva tazoenda kwavatete, tasvika kumba kwavatete ndobva tagadzikwa pasi nemurume wavo navatete ndobva vatsanangura kuti saka iwewe vakudza murume wangu saka iwe wafanira kuchizivisa chi family yekwako kuti ndozviripo. Decision icha but decision inobva kwauri iwewe kuti uroda kukontinua nemarriage iyi here kana kuti uchazofunga kuti wozofamba sei. Munoziva zvezvokuti munoenda kunorara usiku hwohwo mune mumwe anenge achingobwairawo ari kwake, you know. Ndozvakaitika usiku ihwohwo and then iye hake akambotanga ati pamberi patete vangu nemurume wavo zvika anzi no it's okay nikirikini we are in this together, you know. And then
chakazoitika ndechekuti mangwana acho takazombopiwa time yekuti futi timbofunga. And I remember takatoenda tikatofamba takatatake a walk tikanogara musango chaimo kusina kana ani tichifunga ndobva azonditaura kuti izvonichi no handisi kuzokusiya mwana chipo chinobva kuna Mwari. Amen. We are in this together. Handinene kuti maparents angu achati chii. Then ndakatofarawo ndikati aiwa chii zvatoonaka zvakadaro zvikanzaiwa tichatsvaga help. Saka ni ndobva taziisa vabereki vake, ndobva kwaziiswa vabereki vangu, ndobva zvanzi. Saka vese both sides vaiti ndakaroiwa, vakati hakuna zvakadaro kuroiwa. Zvikanzi saka operation inauna operation yavo kuitwa. Yes. Vakatoramba vese kuti hapana operation yauri kuitwa, tichambofamba mumaprofita nemumudzin'anga. Takaendawo chokwadi maprofita tikaenda kun'anga, ndainwa zvese, ndaitwa zvese, ndaitemwa nyura, ndaidii. Ya, munoziva unosvika uchiudzwa kunzi wakaroiwa naniki. I remember ndakaudzwa, pane pandakaudzwa ndakaroiwa nagogo vangu, mai vangu, mai vangu. And it munoziva zvaunotaurirwa, it adds up. Kuti wakambosiwa uri mwana mudiki kuna gogo vako, vakatora pendi rako, saka vakazorisa mubhodhoro vakaricherera pasi. Ndo mune chibereko chako imwe. Yes. Maprofita aya. Ya, and munoziva ndakaenda kwagogo ivavo ndakavaconfronta, you know, because unenge uchirwadziwa. Ndakasvika ndikavaconfronta ndikatovaudza kuti makadi kundiuraya, because makatondiuraya already, makatondibvisa, mukatondiita munhu akatosiyana nevamwe vese kuti zvitesei. Apa hapana zve, apa kunyepa, hazvisizvo. Apa kunyepa. Gogo wangu akatoti izvoni, aiwa kana ndirini ndakakuroya, enda unoudza muprofita iyeye akuudza kuti ndini ndakakuroya kuti ngaachindiurayawo neniwo. Because kana ndakakuita izvozvo ndiye ndakakuuraya kamusoro. Ya, saka ni zvakatora nguva kuti ndivaregere, kuti ndibhilivhe kuti havasi. And then I remember ndakaenda kune mumwe muprofita. Muprofita iyeye akadrawa system yangu pawall achinditaurira kuti iwewe uri munhu mukuru but mukati uri mwana mudiki. You know, akataura zvandanga ndakaudzwa kwadokita ndo zvaakataura, but haanga asina solution. Ya, saka ndishamiso hazvo. Ndobva ndazohamba ndazotoenda kune vamwewo, ndobva ndanopiwa zvimiti so zvanga zvakaita kunge nzinde, like different sizes. Zvandaitsekera. Ndaita kupfeka zvinhu izvozvo izvo, ndomuka ndobvesa ndopfeka chimwe, ndogara nacho, ndoswera nacho dherese, ndozotora chimwe ndopfeka futi. Zvezvokuti haufambi uchienda kwakawanda, unongo kwangogara pamba uchifungoitira kuti because ndenchirwadziwa. Saka ni after some days kana ndachinja saizi yechimuti ndaii, kana ndakuitawo chinenge chakati kurire chakupfekereka, murume wangu odaidzwa. Ouya topuwa, you know, topuwa room, and you know how embarrassing it was. Munhu wese ari kurikirikira, vabereki vangu, vabereki vake, hanzvadzi yake, vese varipo, because ndandiri kumba kwehanzvadzi yake, vese makuseni ega ega vari kumirira kunzwa kuti takwanisa here pane zvakwanisa kuitika. I can imagine kola what you went through. Ish, ndauradziwa, endera kumberi. Zvakaoma. Saka ndo saka ndaka ya takadaro, kana zvisina kuita ungomuko ungoudza vanhu kuti ende vaitogarawo havo two rooms. Saka aitika nhau yati aitokumbirirwa next door, ndokwatichanopiwa pekurara. Mangwana acho ndoya ndotaura nyaya yangu kuti pane zvaitika kana kuti hapana. Kana pasina odzokera, murume wangu odzokera, ndopiwa futi another week kuti ndipfekere zvinhu zviye kuzosvikawo zvazoita. Saka ni, you know, nekufamba kwenguva. Saka muri kuti zvimuti zvakabatsira.
zvakandibatsira because nekufamba kwenguva ndakuziva kuti ndazoziva kuti condition yangu ichi ndakazoziva kuti zvimuti izvi zvaishanda sema pane zvinoshandiswa nevanhu vane condition yangu zvinonzi zvimadilators. Alright. Unototenga zvinenge zviri zvinobatsira kuvhura nzira. Zvinobatsira kuvhura nzira. Alright. Saka zvinobatsira kuvhura nzira. Akazosvika pakuzogona kuita sexier. Exactly. After how long? It was after how long matogara mese? Yeah, it was after like almost 8 months. Ah, I was blessed this many. I was muchina. Unfortunately, takazosiya. Muchazosvika njo, but ndoda mumutenda. 8 months achingoshingirira aiwa akambinga sama wake. Nakanga asama panguva yacho akazama 8 months wakagara nemunhu pasina chiri kuitika iye wakabva kunoroora sikana. Saka ni zvadaro tatokwanisa kuchisangana pai ndobva tatogara. Saka changa chasara manje changa chiri chekuti mwana. Asi sexi yanga yatove normal. Sexi yanga yatove normal. Saka changa tane hope yekuti since tabatsirika kuchivanhu nenzira idzodzo. Pamwe mwanawo ndogona batsirika nenzira iyoyo futi. Exactly. Saka remember taitoenda kunorara mugomo tichiti zvese takaita. Saka ni zvakazoitika manje 2 years down the line mwana hapana. Vanhu vakuchitanga kutaura zvino kana Satani. Yeah, then I remember murume wangu akatenga kuita zvezvokuti aikuita mamudzu zvezvokuti handitaudza totogona kutoita kana wiki rese uchimubvunza pane pandakukanganisira kana pane pandakukanganisira hamusori. Ndobva azoita time yekuti akangoenda akangodisappear ndobva aenda. Ndikatogara kumazuva ndisingatozivi kuti aripi. Saka ndaifamba ndichitsvaga even mushamwari dzake. Ndopa ndakazoudzwa nemumwe mukadzi weshamwari yake achitonditi aitaura kuti hanzi ndosvika kuti ndichigara nemunhu akadai so. Ndakumutiza akati ndakumutiza. So saka makabva pamakatanga pazvakazoita papai makabva umandara here zvokuibudawo blood. Okay. Handina but chaingoitika ndechekuti pese pataisangana kana like tikaita nguva seizvozvo zvokuti kana aita mamutsu ake panoita kanguva yakareba tisiri kurara tese. Saka kwaidzokera kudai kuti akuvhara ish nemari. Ehe, kwaivhara zvokuti kana tazotanga futi patsva zvorwadza futi. Ya, zvorwadza futi. Saka une nguva kungoshingirira kuti ufadze umwe wako. Ehe, ndizvozvo. Saka ni akazodzoka ake angazoenda nevamwe sisi vake ndokwaanga aenda ndobva azodzoka pfungwa dzake dzadzokera ndobva ashingirira kugara. Saka sisi vacho vanga vakaitawo problem iyo yekuti vanga vakawanikwa ndobva vazoita about 8 years vasina vana vasina mwana. Saka she understood my situation. Ndobva watonditi aiwa muroora handei kuchechi. Takatoenda kuchechi taitopinda ingrikini postori takatoenda takuti unotochinja nedressing watokwana. Saka vaindinzwisisa ndichitsvaya kubatsirwa vakazama zvembereko zvakazatoramba zvakaramba. Tikaedza zvese kumaprofita kun'anga zvese zvakaramba. Saka ni the fourth year ya kuchechi zvezvokuti murume anga akungoita izvozvo kuti anoita mamudzu anongobuda anongoenda. Then kuchechi ndikaenda kuchechi ndikataura nevakuru vekuchechi kuti nai ndine problem yakadai kumba kwedu hatizi kutaudzana. Vakapedzera vakutonditi handiti murume wenyu munomuziva because taitika even achibvunzwa kunzi dambudziko riri papi seuri kusiya mudzimai mumba chichichi anga asingachatopindura aitonyarara because aiziva kuti vaiziva kuti dambudziko riri papi. Saka hapana aikwanisa kundibatsira ipapo nokuti tete vanga hanzvadzi yake vanga vachindisapota vakazoshaika vaindinzwisisa.
vakazoshaika ivo havo vakazoita vana after 8 years izvozvo varambwa kune mumwe murume akazowanikwa kune mumwe ndokwakanoswa vanoita vana saka she understood me better than anyone else ndaichindikaenda kumba kune vabereki vake ndikanosvika ndikanotaurona nababa mukuru vaingondiudza kuti amai ndikati kumba uku hakuna kumira zvakanaka zvazodai zvazodai zvaingonzi amai nini handidambudziko renyu munoreziva so I literally had nowhere to run to panguva yacho iyoyo ndakaedza and then iye ndobva akazotoita kuti zviite wese because akazenge akuchibuda mumba and akazopedzisira akuita promiscuous achibuda mumba pamberi pangu achinotora mwakadzi ndichizviona saka ndaigoregerera ndichiti nokuti ndii ndine dambudziko saka rega ndingoshingirira ndongomuregerera totomuvha on ndoregerera tomuvha on akuzosvika zvakazosvika pazvairwadza mai zvokuti munhu anenge achikuitira zvaanenge achikuitira pamberi pako then chakazotonyanya kuzondibata ndechekuti rimwe zuva ndakati ndichitorongedzwo mumba ndobva ndasangana netsamba yange yakabva kuna baba vake tsamba iyi yange yakanyorwa kunzi haungagari nemuki haungagari nemudziyo mumba mwananangu wana mumwe mukadzi ndakarwadziwa zvokuti ndakabuda mumba ndikamhanya wanga uri usiku anga ari ma7 but it was in winter saka wanga vatosviba I remember kuti ndakangobuda mumba ndikamhanya ndichida unozvitanda kutrain because taigara kudhuze nekwaifamba netrain saka ndakangozviti saka inditori mudziyo and you know like yeah saka ndakabuda mumba ndichimhanya akazonditevera hake akazondibata ndisati ndasvika kwandaida kunosvika ndira ikoko and changa chichiitika manje ndechekuti even kumba chaiko ndandakushaya kuti vabereki vangu ndasingachavaudze manje kuti ndo matritirwo andakuitwa ipapo ndandakungozviitira zvese ndega kumaprofita kupi kwese kwandaiedza ndandakungoita ndiri wani saka ni akazoramba achingoenderera pemberi nekungotora vamwe vakadzi achizviita pamberi pangu zvese izvozvo izvo andakatozvitadza ndakatozvipedzisira ndisingachatombokwanisa kana kubasa concentration ndikatombomiswa kubasa zvikanzi kana maarit mozodzoka henyu ndakaonda dumbu rikabatana nemusana nedepression ya and then ndainamata ndichingoti mwari dai mangondibatsira saka rimwe zuva ndakazoti tabva kuchechi ndobva angobuda zviya zviya saka ndaingozvienderwa pamasowe ndichinozvinamatirwa ndiripo saka akazvanga zvaakurwadza because anga akuda zvese pamberi pangu anga asina basa nazvo I remember ndichienda kumasowe the last time andakazodecida kuti iko zvino ndakuchingozviri nani ndingobuda mumba macho because hamusi kudarika ndakaenda kumasowe ndobva ndanamata ndobva ndatoti mwari ndipei sign just give me a sign yekuti ndogara here kana kuti ndoshingirira here ndichiona zviri kuitwa pamberi pangu izvi kana kuti ndoenda so yeah ndakazoti ndabva ikoko ndasingachadyi infact because nekudya kwangu kwandandikubika mumba imomo anga asisadye iye saka vana vehanzvadzi yake vandanda kugara navo vandaichengeta dhova vanga vakumubikira akangoziva chete kuti ndii ndabika anga asingadye because kuchechi akazenge akudzwa kunzi inini ndiri kumudyisa kuti asandirambe idambudziko rangu semuchechi yamuri kupinda mese futi iyoyo chechi yataipinda tese iyo kati mapostori vanhu vakamboita sei kunai mapostori makamboita sei chaizvo zvakaoma sismary akaudzwa mumwe musi ari manheru tiri pamasowe akaudzwa kunzi izvoni mukadzi wako ari kudyisa because ari kuitira kuti usamurambe nekuda kwedambudziko raanaro akatoburuka iye pasowe usiku ihwo akatotisiya tikatosara tikatozotevera edu mangwana acho kwaedza
Saka from then on haana kumbodya chikafu changu anga asadye. Mukaramba muchimboendawo kuchechikoko, mukaramba muchimboendapo. Tangura mbonchingoenda njiti aha. Pamwe chabatsirika. Ndakwadziwa hangu edu. Ndarwadziwa. Chakazvitawo. Chakaitawo esi zvokuti you can imagine kuti murimo wako haasi kudya. Amucharara nese mukarara ukamubvunza ukamukumbira regero nepanisina kutadza aibva atikudza kuti asauzida kuti ngerari muno kutobuda. Saka ni zvanga zvisinga tichatomboita situation yachange isaidi bonde panga pasisina futi apanga pasisina panga pasisina aingotiwo pai paningazombofungirawo iye of which inini manje ndinenge ndaita sei ndinenge ndakunenge kwaiandinenge ndiri in pain. Yes, saka pataizoita pacho papo ndaitozombosvika pakuti ndaitobleeda nekurwadziwa. I mean, yeah. So now ndakazoenda kumasowe ndikazodzoka kumba ndikambokumbira kuti hamwari chingoita kuti ndingodya ino. Then I started eating zvandasingachaiti zvandasingachatomboita. Ndobva mangwana acho makuseni ndobva musukuru mumwe wataigara naye akangobuda mumba ndakamutuma kunotenga chingwa achidzoka ndobva andiudza kuti agogo ndaona sekuru vanani vana mbuya vadiki nokundiudza kuti ya kuti handatovaona panze apa vana mbuya vadiki. Akatotuma kuti munhu ari kutosvita pamberi pangu ndichiona. Saka ni ndakazongodecida kuti you know what ndakungoenda handisi kuziva kuti ndikuendepi. I just packed my clothes sese ndikasiya ndikabuda ndikaenda kumabhazi ndikangoti chero bhazi rasvika ndo randichangokwira iroro kuti ndirikuendepa handisi. I remember ndakakwira Tiger Cube kuti ndakakwira ndobva ndanopakasvika bhazi raenda kugweru ndobva ndangopinda mune iroro. Saka ndina tete wangu waigara kushurugwi ndasvika mugweru ndobva ndakazongodecida kuti aregai ndiende ikoko. Pamadzokera kushurugwi maenda kushurugwi ndobva ndobva ndaenda kushurugwi ndobva ndanovatsanangurira because ndandakudepression ndaita zvese kuti ndaigona kutofamba kutofamba kana kuti kunopinda mutown zvezve munhu wozongoona kuti ndiri mutown ndakapfeka magauni ndakapfeka morning shoe ndikuendepi ndozvanga zvakuitika. Ndofunga pfungo dzanga dzatoya. Saka ni ndakasvika ndobva ndavatsanangurirawo ndobva vatozodaidza nekriking ndobva ndakutoendeswawo kumapastors avo ndichitonamatirwawo akuzosvika ndaita ndakunzwa zviri nani ndobva ndakazongodecida kuti saka ndaive nevamwe tete vaive kunoko. Saka pamakabva murume anazomubvira akatevera kana kufona kana kudi chakazoitika ndechekuti pandakabva ndakabva ndatodzima foni because ndanga ndisingachatombuda kana anything to do with him because ndananyatsorwadziwa. Saka ndakazoita foni yangu on ndakuuya kunoko ndatosvika paboda ndobva ndakaita foni on saka mamesages ake ndopa akatanga kupinda. Saka ni ndobva andifonera because akaona kuti mameseji akudeliva ndobva andifonera ndobva ndatomutsa kuti ndakuenda ini ndobva toti adzoka titaurirane ndikatoti ndakambodzoka one because panevaka akambondidaro akanditiza ndikazopedzisira ndadzokera kumba kwedu. Saka ndandatozoneta nazvo ndikamutano iwo wako handiti baba wako akatichiwana mukadzi saka ndakutongopa mukana because newo vamwe wakadziwana because angabzofamba pane vamwe vanga achitonokumbira kuti ndiitirewo mwana. Saka ni ndobva ndauya kunoku. Saka pandakauya kunoku ndakatozviudza kuti handichada kana kuwanikwa handitomboda kuti ndiende through zvandakaenda through right. Then ndobva after 2 years ndobva tete wangu vazonditi no you are still here ngatitsvagechi. Ipapo ndandane 25-26 years ndobva anditi ngatitsvage kuti problem yako iri papi chaizvo chaizvo. Ndobva takazoenda kunegrikin kuna Gaina ndobva pakazokonfirma Gaina yeye akunditi chii handina chibereko chandiri kuona mauri saka iwo hautorina chibereko because na madoctors aita matrial and errors ndichipuhwa mapeni nekuti ndinwe but hapana chaitika.
Saka ni iye aga vato confirma do vato no condition yako inonzi MRKH and autombo fa wakaita mwana autori na chibereko sachozi. Saka ndaka accepta but then do vato aita kuti zvokupushwa kunzi ngatimboendai futi kupi maprofit you know kuma churches then do vato aita kuma church. I remember takaita kwa pastor Chris do vato aita kuchechi koko tiri ikoko do vato akutoti zvoni kana une problem yaunayo mapiritsi aonga wachimwewa yachazoshanda dobva pakutaurwa zvakakotaurwa saka ndaimbochemoni chimbona madati mwari ajasihope kuti ndichangoropa richingoyerera you know kuratidza kuti ndakuende kumwedzi but hazvina kuitika seizvozvo but ndazodzokera kumba takasvika ndikanoenda kwadokta ndanopiwa mapiritsi andakambinge ndambopiwa kuti ndikambonwa asi hapana chakaitika pandakazomwanwa mapiritsi wayo ndakaenda kuperiod for that ningirikini for those few days. I remember usiku ndakanopinda mutoilet ndobva ndaona blood paningirikini papend and then ndobva ndatsuka asi ndakuvara ndadii then I remembered mashoko akataurwa muchechi kuya kuti kana une mapiritsi wako uchimwa akuzoshanda you know ndakabva ndatanga kunamata ndiri mutoilet vanhu vakashaya chichi ndobva ndazobuda ndobva ndataura ndikati ndofunga ndaenda kuperiod nandina kukuvara but I think ndaenda kuperiod but what I discovered later on was that mapiritsi iwaya aita kuinjusa you know mapiritsi ekumusha aya efamily planning aya anonzi machimalofem na saka ndipo aizoinjusa saka kuti nyatsonzwisisa kuti chii chakanyatsoitika ipapo saka ndinetsa saka nditorera time ndikaenda kuna mumwe dokta ndikanomutsanangura kuti ndozoiti akanditi no you are eating yourself aufanira kutoonwa mapiritsi iwayo unoita family planning yeyoyes saka ni as time went on ndandakutsvaga manje zvezvokuti unenguva kutsvaga kuti chiiinformationa pandiri saka ndanda kugoogla kandichizvitsvagira information then I met up vamwe vanhu pamafacebook ndobva ndatojoina rimwe gurupu revanhu vane problem inenge iyoyo that's when I realized kuti au kandi kune vanhu vakadaro futi seni ndizvongorwadza but inombozvibvunza mwari kuti mwari kana uchinzi condition 1 out of 1 million saka mari iwai mungochuza ini ndoga pamiliyoni ini ndoga ndinoo mungo ndikando pamiliyoni iyoyo pavanhu vose vavo pavanhu vamiliyoni mungochuza ini ndoga kuti ndidambudzika unombozvibvunza utombomukweshena mwari kuti but mwari ka asi munondivenga asi hamuko asi hamundioni sei musingapindiri pakadai zvongorwadza kunzi problem inoitika pa 1 case out of million 1 pauri ione case zvorwadza hazvo zvorwadza zvinorwadza and ndakazvenge ndazosangana nevanhu vava saka ndobva pazvitozoitwa gurupu rewhatsapp rino vanhu vane condition iyoyo hamuna mumwe munhu arimo imomota saka nhamba yacho yange yakungo like iri kungo increase because pandakapinda inini pandakatanga mugurupu momota ive about 32 iwo zvino tatiwo kuma 50 something but ndiri mazimbabwe nzekana ndiri pasi rose ndiri pasi rose rakasangana ro but chionai kuti pasi rose nyika ine vanhu vangani nyika ina vanhu 4 billion here nemi mwoni kwamuchingori 50 makadaro munongozvibvunza kuti asi mwari nemhakaei ya saka ndakatozoona nemamwe mazimbabwens ari saka pamunenge muchishiya nyaya dzeibadeka vamwe vanotokudza kuti ill never tell anyone kuti ndozvandii because vanhu vanozoti chii vanhu vanozotiseka kana kuti vanhu vanozoti ya saka inini I remember pandakauya pandakazogara kunoku pakazochinjwa mukuru pakazochinjwa manhamba ekuzimbabwe kuitwa ma +26377 something I got a call from akazenge azoita mudzimai wake akandishaudha ndichifamba mutauni ndofunga uyo anga aita girlfriend saka girlfriend yake yaishandisa line iroro nyowani ma 77 something saka iye kwaari akangofunga kuti inhamba yabva kupi kunoku
akatofunga kuti ndini ndafonerana nemurume wake ndobva andiudza mashoko ekuti ndosaka wakaboorwa nechimuti and inini zvakandinetsa kuti ah saka zvirikureva kuti uyu akatoudza because mina handina panguva iyo handina vanhu vandaishiya navovanhu vaikuziva ndiyehama dzako nehama dzake saka kutoreva kuti anga atoudza mukadzi kuti inini takazosvika pakuzosangana zvazodii saka ngatomuudza do saka mukadzi akangondipopotera ndobva toti uri kuda kudzoka uzotora murume wangu tosanga akatofungwa nechimuti chichi youknow ndaifamba mutown ndakachema zvezvekuti unongona mutodzi ichingoiraika uchitadza kuicontrola ndozvakaitika musi wacho ndikatozotorwa nevamwe gogove chikuru akandigadzika pasaidi akanditi chibana ndikati I know kuti handikuzivei you are a stranger but I'm going to tell you what's happening ndobva ndavaudza andoti tangatinamate mwana saka takabva tanamata then I calmed down ndikazodzokera kumba ndaita hangatiti vangu handina kutombovaudza kuti ndozvaitika ndaingosafa ndiri wani ndikati kuvaudza kuti ndozvakasangana nazvo saka nezvazvodaro ndobvaamean panakazojoina gupu iri ndoshakira ndinovhura gedhi ndinovhura itai gedhi okwanenge adzoka enderai mberi enyu sori yenyu vhura gedhi enderai mberi enyu sakani ndobva ndobva ndakutonzwa nyaya dzevamwe vamwe vakatoiswa snake inonzi chihoshwa ne vaitopinzirwa hoshwa kuzasu kuti vafurike kuzasi saka hoshwa inovhura vakwanise ingori bhilifi nevanhu yekuti because vanhu vashomo vanobhilivha kuti munhu anozvarwa akadaro vanongoti kuroyiwa vese vanhu vanenge vachingoti wakaroyiwa maona saka I remember pane munhu ini bos ndakazoshiya nyaya yangu ndichitovataura kuti ndakazofamba sososo saka ndobva pazongoita saka vamwe vanenge vachitya kushiya nyaya dzavo ipapo saka vanokufonerawo kuudza kuti ini ndasingazoti kunotori nevanhu vakadai neniwo ndakazodai ndikadai ndikadai saka munhu yende akandiudza kuti ndakaiswa hoshwa ndaipfurwa ndaipfurwa makumbo ndopfekerwa hoshwa ya saka zvino zvokuti ya mazuva ekutanga zvaindichemedza because ndakazenge ndakutoita time yekuti ndakungo vanhu handiti mune makuzivana kuti kwewo muri mugurupu kumomoka mune makuzivana kuti iwo uri wekumusha kwewo uri uri wekumusha iwo saka chii chakaitika totanga kutotaura mumwe munhu otokudzwa tenenewo ndaifunga kuti ndiri ndega ndasingatozi kuti takatowanda saka kuzimbabwe vakatowanda vanhu vakadaro variko asi kuti chinoitika ndechekuti vanhu vanotya havatauri kuda pachena exactly and then the other thing fear of being judged iko zvino izvo zvakawanda zvandakuziva zvandinotodemba kuti dai ndakaziva ndichiri kuma20s ndichiri mudiki ndofunga ndikadai ndaane mwana iko zvino because chinoitika ndechekuti unokona kuita mwana via surrogate anenge anditi but manje ini ndakazoziva ndatoo kuma 39-40 years and it was too late but it's never too late kakola you can still adopt kune vana vakawanda vachishaya rudo kunze uku vari kutozvarwa vachiraswa vamwe vana mai vacho vachishayika you can still take and adopt mwana anenge ari mwana wako exactly yeah iyo ndoo nhingirikini yandasarwa nayo cho ndo option one yasara kwandiri because I recently went for ma nhingirikini inonzi chi menopausal check saka it's difficult to tell futi kuti kana wareacha menopause necondition yedu because takatosiyana nevamwe so maresults akabuda ipapo airatidza kuti ndatoreacha menopause that was like 3 months ago so ndaiti muza kuti ndaiti ndikadai organize mababy shower evanhu
but ndabva ikoko handiti neeji yangu unosvika ikoko vanhu vanenge vachibvunza kuti saka ndini mune vana vangadai you know saka zvinhu zvinozodzoka futi kwauri wahani wamumba wakutadza nemafour walls ako wakuzvibvunza kuti saka mwari inini ndakatadzei you know odaidzwa kunzi handei kwakati kune mafunctions evana zvakazodii ndotoperekedza vanhu ndotosvika ikoko I remember the other time ndakasvika ikoko ndobva pakutoitwa zvezvokuti panga pane price giving day yevana yekuprimary you know and ya vachipiwa marewards and stuff and I just stormed out because ndanda kuzvibvunza kuti neage yangu ndingati ndatwa nemwana ane makore akati so yeah I just stormed out, I cried and all that. Yeah, so no so I go di rwaza, but nagaso sika ngu pakusi kamuchira. Nekuso through kuita my research and all that, through kukumingla neva mweva ni same problem. Lupa ono so, not inga wari kwa mwakadaru. And this thing dey kasaka, iso so sino kubatira akukutichi, uno konsole kanenzira iyo. Saka iko zvinezvi kubva ipapa hamunazombofira makaita makada kuita umwe murume kana any other relationship notya ndakamboita relationship but like ndichiri kutya because ndinongofunga kuti ndichazongosa posimetika ndichekutika unosangana nemunhu andiri wotomuudza kuti okay this is my condition and then yeah saka unenge wakuzotya kuti saka vanhu chinozoitika ndekuti vamwe vacho havazviti serious vamwe vanokunyepera vamwe vanozodii saka unozongopedza ungozviti ah you know what maybe ndingazongoadopta unongozigarirwa nemwana wavo I think that would be the best because she's got a good life she's got a good job and everything that's the only thing that is short ipapo chete mwana murume atingati ari kushota because masha ito mamona as and hold on ari kunda angachifona but take phone nefoni yako minute lezi ah saka me I don't know but ichinda hindu pa life the only thing chiri kungoshota chine chicho chinonzi mwana murume atingati ari kushota because you are telling yourself kwakuti inini hangu murume ndotya kuzorwadziswa but atingati ari kushota but mwana chete but pava ko relationship yakambozama kuita munhu pawakamutsanangurira ndozvandiri akadii akatozvigamuchira akambozvigamuchira but unozongoona munhu akungotaura izvozvo kuti adoption seiye akatondudza kuti pekutanga aibvosapota and then ndobva azongonditi all of a sudden adoption haina ndona ichiita because inizozochengeta mwana asiri wangu chichi its like iwo wakutotongera mwari mingirikini wakutotongera mwari kutoratidza kuti hausisina faith yekuti uchaita mwana ndikati no kuona pane age yangu handiti ndikaadopta handina problem kana mwari akazotiropafadza anenge atiropafadzawo saka what I realized was iye yake anga ari edivosi naye aine vana vakewo saka chii chaimunetsa papapa manje kuti angoadopta kuti iwewe asatisfyewo iwewe aida kuti adopte vana vake ndofunga ndozvaaida because aitonditaura izvozvo kuti hazviite kuchengeta akuchengeta mwana watisingazivi kuti ndiwani you know achingota selfish bastard iya saka ndopa ndakatoona kuti you know what I think ndikangozviwanirwa mwana wangu ndikaadopta zvinhu zvingori right saka manje zvakazoitika recently pane mumwe munhu aida kundibatsira aida kuti ndiadopte mwana wake saka ni from birth iye saka munhu wokuziva and yeah munhu wokuziva anonetsa mhana anozodzoka mangwana mwana wachengeta mwana kura timupe mwana wangu munhu wokuziva anonetsa zvino unotsvagenita strange yekuti unotona mwana obva wadisapia haufa wakamuona ya ndizvozvo saka chakaita ndechekuti munhu iyeyeka akangondi aprochachokuti ndakambotwa kutaura nyaya yenyusisi saka zvesaigesi zvinofamba sei ndoma ndatomutsanangura zvinofamba sososo but problem yakuitika ndeyekuti inini it seems like I've reached menopause saka zvesarugesi vere hazvichatoiti saka ndobva handiti do mind ndikandiki
ndika kupaiwa naiti mukamukara adopta mwana wangu. Ndikati, are you sure? Sikati, ehe, tinoita toita zviri legal, totoita madocuments to everything. Saka ndobva apo ndi saka chi I don't need anything from you. Ndoda kungoti mungotora mwana iyi ndakaita pregnant nemistake and then murume wangu haasi kutoda, you know. Saka ni ndoda kuita se ndoda kungo pane kuti ari kutonditi ndiite abortion, saka pane kuti ndiite abortion. Nani ndikupe hangu mwana iyi. But unfortunately this man ndakaita munyama uye akaita miscarriage pa 6 weeks. Shame. I think unozoti mwari vanenge vatoona zvaizoitika kumberi sometimes, because zvandikutaura kuti munhu okuziva anonetsa varume vanoramba dziri nhumbuka azive mwana akumuona chimhanyapo wamuchenesa wadii konzi vakudzoka manje yatove hondo pemwana wedu. Saka I think kana wada zveadoption kolaka tsvaga inda kune vanhu vana vakasiyiwa nanamai vachifa uko vachizvarwa kana vakanhongwa vaya, wokuti hatozivi dzinza rake kana kuti kudii, wonotora iyeye wogara. Then ndine ningirikiri, ndine sister yangu iri panapa handika ndomuti sister yangu because ndima moyo handiti anonzi mai nandipa style ndoti mwana wakanda ndaiti mbona vanhu vachimunyi vachitombomunyeya kuzvimagurugur kuti ee anozvifambisa sechichichi. Ane imba yake, mumba make mune machaina, mune vanhu vatema, mune zvirungu zvana zvacho. Akadhobuda kuda zvino zvakukwana 5 achingotora mbaba pacho vanotonakidza, because panenge pane anenge achiita kamhanyisana nechimu chaina ichi, omhanyisana nechimunhu chitema ichi, omhanyisana nechimurungu ichi chimukaradhi, handiwana. So you can do that caller. So go and take mana even wemuchi mukaradhi kumurungu unamutora mheno muchaina, mheno inamutora kukurawo usatore wehama unoshandiswa nehama kuda kuti vachengeteke mwana kana mangwana akura vokudestroya relationship yako nemwana wako. Itsvakawasi asingatozivi kuti ndinaa ndakabvepi, wongozomudza wakura kuti hona ndezvakaitika but I'm still your mama, anokugamuchira because hakunawo mai vanenge achiziva. So kola wish you all the best. Ita izvozvo dei kuchinzi tinongoti taida kutora chero mwana hachiripo pano padiaries, kuno mama anomboya kuseri kuchisimeri nditsvakire munhu anoda mwana. Ndichakire munhu anoda mwana, but handidi kuti ndikuti rega ndikusanganise nevanhu ivava varipo panapa, nokuti vanonetsa mangwana anokudzokera negweseri akuti chindipa mwana wangu. Hei, sisimeri ndivo vandakanga ndaudza, ndivo vanoziva kuti mwana takaenza kupi. Kana uchida mwana kune munhu wasingatomboziwi, enda ikoko and then you sign papers and everything. Nyaya yako inonzwisisika iwe chero kana kunoitsanangura kumasocia workers yavanotokunzwisisa vanokupa mwana wechimhanya, havatombofungikana katu because nyaya yako is very clear and straightforward. Vanotokupa kuti chako unodapa utore mwana, utora mwana wako mudiko zvichengetera wokudza mwana wako wega. Just do that caller, because now with all that you are working, at least zvinani kuti uzvoshandira kuka mwana wacho zvati ndakatorawo mwana asina vabereki asingazivi kuti mai vangu vanga vari anakaraswa. Handiti zvandiri kushandawo ndashanda ndasiyirawo umwe mwanawo haanawo kuti zvitori nani nokuti zviri kushanda kudai. So you got your life and everything, uchasiyirani hama dzisara dzongotiita hadzo pati haiwa kola inanotora mwana wako urutononoka funge 41 watosva 41 nezuro. Ende by the way, happy birthday my sister, ndakakuita hangu nezuro but happy birthday again. Endanotora mwana, enatsvaga mwana, itoinda ndatokuda kutokuinspire usumuka mangwana uinde kujobe kuko inda mheno kwaunoda kuipinda pamawebsite tarise ndanotsvaga chimwana chako chakanaka chikuti chaunoda, go and take the baby kana chikaradhi ndanotora uchengeti mwana wako. Chero kazanzi wagwara chero kazanzi wafa woziva kuti inini ndakasiyirawo asingasiyiwo baba namai asinawo kwokutangira asingazivi kuti chii, saka hameno zvichazoitikawo zvichienda. Ende kutovaudza hama dzakwedzo kuti ndizvo zvandatofunga kuita nendizvozvo. Chero 2 vanotamba vanosara vachitamba vari 2 vakadaro vanosara vachinyaradzanawo vachichengetanawo chero kazanzi wafa mumwe musi kana kuti wadii vanosara vachingoti ndo mai vedu atoziva unenge watosunganzwa ukama uhume bhindohwe kwamoyo uhume bhindohwe kwashiri watosunganzwa ukama huya because anenge vakungoziva kuti ndo vaive mai vedu vatingoriwo masisa taakuzwa takadai havazivi vabereki havana kwavanoziva. Ndanotora 2 vana vako kola uchengeti tsvage musikana webasa uchengete vana vako. Ndichatodaro tsvaga information kuti ndokwanisa kuzvifambisa sei munhu. Tsvaga information kola tsvaka tokusapota, we are behind you.
inotsvaka information kana tinavo vanenge vachida ukatiudza kuti ndoda information pakati vasi here vanoshanda nazvo panapa tinobvunzawo vanotibatsira nemazano kuti dai idai uwane vana vacho toda kuvapemberera vane vavo kuti vatora vana uchenge titsvage musikana webasa tifambe nevana kana waona kuti vadikidiki vari kunetsa unotora zvaka zvinenge zvinenge zvasvika kuma 9 months uko chimwe 9 months utora chimwe chine 1 year something kana 2 years aiwa pakanaka kona ei nyaya yako yandirwadza ndarwadziwa kutsemuka moyo chaiko andarwadziwa ndarwadziwa but haisisiri nguva yekurwadziwa yedu kana kuchema inguva yekuti we now celebrate kuti at least you have accepted kuti that's who you are and that's when we say kuti nona nyaya yako kadei waona macomments ndozva chadzokera kumacomments chanotarisa you see macomments kuti vanhu vanotaura tim makoma namwarika ndaifunga kuti ndini ndega. And I wanted to go back to the comments kana tapedza zvedu my life. Wow, usina chekuita, go back to the comments uzoona ma comments. You have inspired a lot of people. You have touched so many people's hearts. Vanhu vanga vachichema mu comment section kuti usangodonza hangu musodzika ndangozvishingisa. Vanhu vanga vachichema vedu mu comment section ma crying emojis. Vanhu vachema, vanhu va break your heart. But it was wapo somebody a hope zvakare waita kuti even dzimongwa we are not satisfied as people, right? Hati gutsikani sevanhu zvatinenge tichitori nazvo zvishoma izvo tinenge tichida more kutoudza mwari kuti but mwari wai handitozviona asi uchitombori nemwana handitoona uchitombori nechi handitozviona so then kozoita mumwe who comes now like a story yakafanana neyako yekuti ini ndakatozvarwa ndi story nachimbereko chacho handitoziviwo kuti chinonzi period chii I still remember musi unoyu ndichitaura kuti nini imi iye hamunoti menopause inosvika rini hangu handichadi ndatochinja mufungo. Musuno ndinofunga ndaita ndichiti hai ndinanguka zvokungo period zvinangu hanchari inoyarina ndichiti ii musawishe zvinorwadza chichi but ndinofunga after nyaya wazitaura ka aiwa ndachinja hangu mufungo ndachinja kumind chako chako kuti ii unenge uchitaura kuti waziva zvokutakura mumwe kuti unotochemererawo period umwe munhu ari kuchemerera kuti aiwa mwari hanchaidi that's not fair that's not fair but anyway all is well you are healthy you are happy you look very good so my sister, go for it. If you feel like Urukuda, sure, go for it. We'll support you. All right. Thank you so much, Ismaili. Thank you, my sister. God bless you. We'll keep in touch, ne? All right. Thank you so much. God bless you. Too. Bless you too. Thank love you too, my sister. Yeah. All right. Wow. Wow. Machines, gira, guys. I never knew kuti. Handimaona nichi kuti tikatanga neimwe story yayaka iyi hainyatso kuzobuda zvakanaka. Guys, so that little thing that we have, that small thing that we have, thank the Lord. Learn to say thank you, God. Learn to say, Mari, I appreciate. When I look at her, hatoziye chinonzibire. Akato, hatoziye chinonzibire. Chakaita sei, anongochitonda chakangodrawiwa. Hatochizivi. Saka chitenda mwari at least une something chinenge chiri pauri chaunacho chaunoona let's be satisfied nezvinhu zvidikidiki zvatinenge tinazvo izvozvo nokuti kunze ukaku vanhu vakaremerwa vanhu vanazvo vanhu vane zvakawanda andika as the time goes on nekusunguka kwekuita vanhu vachivhura pano vachitaura zvakawanda wanda ka you learn a lot I can't open lines right now I know kuti muda kutaura right ndoza that my inspire you you want to say something you want to maybe to share your own stories you can get a hold of me ku inbox chine imwe nyaya iripo yemunhu akakola wacho akatomirira right now so if I open lines that means tikumudelay vanhu vanoenda kumabasa mangwana handiti mazviona so I can't open lines if you have your own story get hold of me kuseri we talk about it and then if you want to come here and talk to people you can come to Zeta Sisedo mnina wedu usho and share your story andika nevamwe give somebody hope. I like one thing about this page. People are becoming mature each and every day. And that judgment thing, yeah, Sarah. Panini ya zakada is sensitive to shuaka. Tino chema pa mwichete. I'm so liking you guys. I'm so liking you. Shoguti ndukuta ku machinja. Machinja, shua makura. You are showing maturity. And for that, I would like to thank you guys. So stay tuned. Andika, don't go anywhere. I'm just going to drop this live. Don't zoka shakare. Pandruku zoka, please share, especially even this live, guys. If you can, share it as many times as possible. Kunomo muna sleeper diaries. Arukuenda the same situation yakafana na nea kola. Who needs to hear this? Somebody ari kufunga kuti upenyu wangu wapera because ndasiwa nemurume ndasiwa nevana mumba. Please share the life as many times as you can. The person needs to hear this. And nganzwe ndati anzwe testimony is shout out abatsirikani. Andika even yandiri kuya nayo please live zvakare. I wanted to share it as many times as you can. Invite your friends.
tag munhu wese unoziva even asiri pano wari pafriend list yako anongofungira chete please tag you don't want to miss this one and itika guys don't go anywhere stay tuned I'll be back just a minute.